Hello, good people. So this will be my last video, educating people about this Zimra operation because tagarata tine series yedu yatatu kufana kunge tichiita this week, about business opportunities in the automotive sector. But tamboti tutori a detour because musha unongo uchidhira and it. So in this video now, I want to talk about issue yanyanya kurezwa nonokawanda about maintaining residence. Yes. We need to talk about that because this is also a provision provided for by the constitution as well. And you have got a right to a country. Whether you were legally there or you were illegally there. So now there is a statutory instrument which is called Statutory Instrument 154 of 2001, especially section 105. Iro ndo ritori Bible manje revanhu vari kudzoka returning residents, because rino separator now between a trader and a returning resident. So inopa ma conditions now yekuti how do you qualify to be called a returning resident. Pane nyaya yekuti why we need to talk about this is my returning residents now pane mimwe mitemo yekuti doesn't apply to you, like iyo nyaya yekuti ma second hand furniture, utensils, electronics, tikangoti chese chine chekuita ne household unototenderwa kuunza zvinhu zvako zvese izvozvo kunyangwe nehembe dzako dzongori kupfeka ikoko, because you are returning home. But panemba nenyaya now, the way I'm going to approach this video, I'm going to explain to you how do you qualify to be a returning resident. And it then tinema returning residents, two types, two categories, if I may put it that way. People who went outside Zimbabwe legally, and it now tine the majority of vanhu vakaenda ku South Africa illegally, vanhu vaya vari kutindisa mapassport vaya and it. So you are undocumented there in South Africa, you are there illegally, but now you want to come back home. This statutory instrument under Taura, as well as the constitution, it grants you the right to return home without losing any of your items. But there are prerequisites or conditions that you have to meet to qualify as a returning resident. So chinhu chatoda kutanga kutaura ipapo ndo yokuti ndezvipi zvavanotarisa kuti iwo uri kukodzera kuti unzi uri a returning resident. And chinhu chekutanga vane vanoshandisa inonzi the 2-year rule. Unofanira kunge uri munhu anga ari out of Zimbabwe for the last 2 years. And it which means tikatarisa passport yako iwe payakastempwa iwewe inofanira kunge yakastempwa the last 2 years. Your exit stamp inofanira kunge yakastempwa the last 2 years ndo kuprove kuti you are out of the country for those 2 years. Then vane vanotaura kuti the first occasion rule. The first occasion rule now ndeyekuti iwe waungangoti nhasi wauya uchita returning citizen and it after 6 months or 1 year later wodzoka futi kuti haine zvadzoka permanently now. You only qualify to be a returning resident once, though it's the first occasion rule, because they know that people can create loopholes around that technicality. Then another criteria that you need to meet as well is a proof of termination. So proof of termination in it might be a termination of a lease, it might be a termination of a work contract, it might be an expire of a visa or an expire of a work permit. In South Africa now, we are talking of ZEP permits and it. So for you to qualify now to enjoy these benefits and immigrants rebates, you are a returning resident, you expect kubhadhara duty pazvinhu zvako and auchabatirwa zvinhu zvauri kuunza zviri kuviolate statutory instrument 59 yatataura ya 2026 yakurambidza zvinhu zvakafanana nema-household items to come into Zimbabwe. So load yako now vanoapply inonzi one load rule, but isa zvinhu izvo zvakakosha kuti musarasikirwa nezvo zvinhu. One load rule ndeyekuti zvinhu zvako zvese kana uri returning resident zvinofanira kukwana one load, whether uchauya nemotokari 4 or 5 dzakateedzana zvako uri izvozvo, but it has to be cleared as one lot, because ukada kuzounza zvinhu after that izvozvo wakubhadhara duty and pakutoshanda mitemo yekuti zvinotenderwa munyika kuti hazvitenderwa ani muriona. So zvinhu zvako zvinofanira kuuya ka1 under this one load rule. Then the other thing also, you need to prove ownership. So pakuprove ownership now, obviously tukutaura zvekuti
you should have been owning, you should have been owning that thing 6 months before the date of your washika pazimra offices ipapo kuclear zvinhu izvozvo. Nekuti ukazounza zvinhu zvinyowani now, wanovaziva kuti iwe wakatenga zvinhu zvinyowani zvakuconsiderwa as an import, which means you have to pay duty on those things. If they are not allowed in the country, then you can't bring them in. And murikuona, so ndo panenge pane nyaya izvi kuma household and stuff. Then nyaya hombe nyanya kutaurwa futi nevanhu apa ndobva ndagara ndachekesa inyaya yemota. So kumota vakapa value, motikari yako inofana kunge iri 40,000 and below in terms of United States dollars. So ikapfuura $40,000 in value, motikari yako yauri kuti you are returning resident, when a motikari above 40,000, excess yacho you are going to pay duty on that one. Uyo utori mutemo uri non-negotiable. Then irufana kumita again the new rules are kulimita motikari dza over 10 years in Zimbabwe. Ikangoita older than that, you can't bring that car in here. Then ownership of that car as well, it must be longer than 6 months. That one is a requirement. But Panama restrictions avakaisa pa motikari now. So that they close my loopholes if you want to violate kona kuti tima returning residents. Motikari iyoyo haubvumirwe kuitengesa for 24 months. Haubvumirwe kuirendesa or to lease it out for 24 months. Motikari unongo uchifana ngo uchishandisa iwewe. And now inenge yaendwa musystem motikari. Trust me, yango kada kuti violate, they will pick these things up. One way or the other, uchaenda kunana zinara, uchaenda kunana VI, kunana VID, uchaenda kuCVR and stuff. All these things, vamwe chasungwa nezitarapi. Zvinhu zvese zvezvi ndakakuudza kuti vakushandisa software inoita inonzi data matching. So my agencies ese ehurumende now communicate with each other, especially ane zvine chekuita ne-enforcement. And it vanokwanisa kutowana marecords yayo ku-CID department kana ku wherever police department iyoyo, zinara, CVR, VID, zimra, even pamunonotenga dzimba kwese ikoko kwese vari kucollecta data rero, it can they can easily access that data through one system. So that's why the government is pushing for digitalization of all platforms and chekuita nehurumende and data collection. So you know one of what they are skillful motikari ndoitengesa and stuff. Yeah, no kuitengesa because there are always ways around it, but they will catch you. And they kana vakubata kuti ndo zvawaita now. You are now required at law kubhadhara duty ranga rakaitwa waiver 2 years ago dzacho idzodzo. Kana pa period iyoyo wabuditsa motikari iyoyo before 2 years. Ndo chinhu chakakosha. Then the other thing that I need to talk about here as well is the paperwork. Inodiwa now kuprova kuti no qualify for this. There is a lot of paperwork. Obviously panodiwa passport. Passport ndo yatataura kuti inofana kunge ine exit stamp rako riri 2 years before. And it then unofana kunge une proof of residence. So pa proof of residence apa now ndo panenge pakuchidiwa lease agreement yepawaigara ipapo. Then panodiwa kana usina lease agreement iroro pane paakunetsa. Then panodiwa zvekare my utility bills as well, which are addressed in your name as well as waigara ipapo. And it then vanozoda zvekare pa other paperwork inonzi letter of termination ndamboshtaura, I can't repeat these things. Then tine inonzi inventory list. Now pauri kuunza zvinhu zvako zviya anditika ufana kulista chinhu item by item, haikona kungoti furniture, ufana kutoti sofa anditika kana riri sofa utaura type yaro, size yaro, 5 seater, 4 seater, eushepere, ushepere, whatever. Then kana ari mamaka zvakava nema electronics, microwave, unobva waisa zvese microwave yo size yayo, liters ayo. Then vanoda futi serial numbers. Every gadget rauchaisa iroro. Why they need to have these serial numbers tracks as well? Because haubvunzi kuzvitengesa zvinhu izvi. Because where we are returning resident. So ukazooneka unzi kuzvitengesa now, wakunzi wakapinza zvinhu for commercial purposes, and they are to a crime now. And rokona. So kana uchilista zvinhu now, we need to list unique items on their own. Zvinokubatsira zvekare kana paakuanalyze kwa zvinhu zvoload yako yaburutswa, you can say kuti chinhu chichaonekwa. Ukangozvisa under one load, trust me, you are going to lose a bunch of your things there, because vanoshanda nenonzi inventory list, pari kulistwa chinhu one by one. Ani murikuona. Then kana kuri ku vehicle, obviously kunodiwa documentation. Ku documentation iko kudiwa obviously kuti ndiwe you are the owner of that vehicle. Kana ungo uri kubhadhara insurance, it has to be addressed in your name. Kana ungo uri kubhadhara munomati chimitero nezvese zvazve, it has to be addressed in your name. Then kuhembe now dzaongo uri kupfeka iwewe vakabvaisa limit apa not more than 3 monarchs kana kuti mama green AM. Kana wadaro akutanga munhu wada unohoda and stuff.
adonotengesa ofuchi mabhero akanzi apinde, but iwewe uri kutenderwa as a returning resident kuuya nehembe dzakwedzo, but vakutarisa uwandu zvekare. So vanenge vane hembe dzakawanda apa unogona kutora nalosa. Kudzidzisana kwatiri kuita kuno so that you know what to do and how to play around it. Anditika then pazvinhu zvaunenge wakatenga iwewe, anditika try to keep my invoices, because under my invoices are older than 6 months. Kana ato younger than 6 months uri kubhadhara duty. So my invoices anozokubatsira nawo zvakakosha zvinezvi, because pane mamba anozonzi prove ownership. Yeah, prove ownership kuti fridge yo yauna kuba kwawabva. You know kuti this statutory instrument 154 of 2001 ita zvine chekuita nema-returning residents. Inopa a Zimbra officer so much discretion and power. Even kutotaura zvakutora inhema handichada kuti zvipindezvo. Ukangowana ane mhepo dzake kana ari mubhedhi mudhwe make, they can do that. So sometimes angona tongokuta kuti haiyo pamwe wakaba firiji proof kuti firiji ndeyako. So haukwanisa kuti haiwana mwari ndinopika firiji ndeyangu. No, they need proof, of which one of those things you can do mama invoices. Then again vanoda at least a bank statement. A bank statement ndorurakidza at least proof of activity in that life yaungori kurarama abroad ikoko. And it so bank statement inoona kubvunzwa futi, sometimes they don't, sometimes they do. Then my utility bills tamataura. And it so paperwork yese now ndoyokuti iwewe you need to prepare this paperwork. But my advice now, ndeyekuti kana returning resident usiri sure, you need to talk to an agent. Yes, vanotokuudza zvekuita. Ivo vanhu vanoclear zvinhu paborder maagency wire. You need to have one. Or you seek advice from a lawyer, especially a migration lawyer. Anokuudza kuti okay, this is what you are looking at, this is how you are going to prepare your journey. Haikuna kungoita zvekuti ungomuka uchipinda parodi unorasikirwa nazvinhu. Kana masituations achitendera, we know sometimes vane pakatoshata fanira kutobva mangwana chaiye, handiti. But kana pari pekuti you have got room to plan, please plan your journey, because unoona kutozosvika futi kuZimbabwe kwacho usisina chinhu, ende pamwe pacho watoone zvikwereti kuzimu nodedza kuti chama tikuda duty neizvi neizvi. So wakutopinda munyika futi wane zvikwereti, but those are things you could have avoided if you had sought legal advice, or even seeking advice from people who are qualified in that area. And it then panumanda ubata pakupedzisira nawo ndepekuti majority of the people, especially diasporians edu isoso ari muSADC region, vazhinji vacho they are undocumented. Vanhu vari undocumented ndovapi? Ndokuti vari kutumira mapassport achinodhirwa vai. And munhu iyeye ari illegal magariro ati muSouth Africa, haana permit, haana visa rinomutendera futi kugara pai muSouth Africa imomo, haana a residence permit kana a work permit. So munhu iyeye anochengetedzwa zvekare nemutemo, anditeka kuti aite sei apinde munyika. So ndazvinyora pasi again, you know me, tenda kuti sarasane, anditeka. So chinhu chekutanga kana uri in a undocumented or illegal returning resident now, obviously pane zvinhu zvokuti you can't prove, because ungori illegal zvadataura pamapaperworks anodiwa, but still there is room yakaprovidwa negovernment neZimra izvoko kubatsira iwewe, handitika. So chinhu chekutanga now, you need affidavit of residence. And it so affidavit of residence now, kazhinji kacho affidavit ine value hombe ndeya unonopuwa kuSouth Africa ikoko kana kuBotswana uNamibia wherever kwauri ikoko, yaunoenda kupolice utaza no, inini ndiri kuita voluntary deportation, I'm going away. Ndanga ndiri muno illegally, so I was staying here, I just need to clear the border, but this is what is happening. Police inokwanisa kukubatsira yokudhindira your affidavit iroro. Then another affidavit you can use as well, ndera landlord akakupa pekugara pacho ipapo pawaibhadhara stuff. So anosaina kuti no zveshuwa munhu waigara pano, takagara naye zvakanaka, takagara naye nguva yakareba so. And it then a church leader can also do that pama affidavit yaya. Then you can also use a community leader, angava ma councillors, angava ma mayors, angava ma MPs, anyone no qualify kunzi a community leader mu community yawaigara wherever kwangori kugara outside Zimbabwe ikoko. Then obviously tambotaura nyaya ma utility bills. My utility bills kana wapiwa obviously a list of ugare, they will be addressed to your name. So that is also one proof you can provide there. Then pane ma rental receipts, pa waibhadhara rent iwewe, and it either waibhadhara through bank kana chi waipiwa ma receipts kana bank statement iroro rinoprove kuti ungori kubhadhara rent over this period in South Africa or wherever kwauri ikoko. You need to produce those receipts because are prove residence outside Zimbabwe. Then kana ungori munhu anga ane vana, anditi munhu ane vana, you can now use ma school records, ma reports evana, ma receipts ekubhadhara kwa school fees, even kana ma trips amaibhadhara stuff, but it has to fit within the last 2 years. So you know that you had settled out there and you had a life
outside Zimbabwe. Then the other record you need to provide as well are my medical records are dated 2 years apart. So ndopekuti pamwe ungone medical insurance kana kuti wakamboadmitwa wakatomboenda kuchipatara something like that, you need to provide those medical records, because I know the majority of the schools they require vana even kuita medical records and stuff. So that's something you can also produce. Then tataura kuti passport pako one key requirement iri papo ndei exit stamp, because obviously maZimbabwe mazhinji anobuda achiti no ndoenda kulive South Africa, it's just 90 days and I'll be back over regera kudzoka. So obviously they'll be looking at your exit stamp. So ndo panotanga kuchita problem kune vaya vanodhidhisa mapassport vaya ani murikuona, because it shows kuti iwo ongorikuita se ongorikuwa marounds uchipinda nekubuda. But we know maZimbabweans, these things everyone we know about it, kuti vamwe vanostemberwa kuSwaziland, vamwe vanostemberwa kuLesotho. So either way you are outside of Zimbabwe. So as long as Zimbabwe wakadhindirwa in exit stamp anditeka, then pano panenge pane nyaya nawo panoida kuti ndepekuti tibva tabatsirana kuti zvimwe zvikubatsire you returning home US smooth. Chinhu chekutanga, don't lie to a Zimra officer, because you need to appreciate one thing. The Zimra office is not an immigration department, no. So you don't need to lie about your status in that country, you were illegal in that country. You need to tell them, to be honest with you, in Nini I was illegal. Munyika I was undocumented, but now I want to come home. Because you wazuda kutanga kunyepa now. Pawaneta questioning yao, mind you, these people are trained to deal ne vanhu vakawanda and to deal ne zvinechekuita ne vanhu vanonyepa kunyanya. They can easily pick it up. And you now complicate things. Though pavanotanga kuzokubvunza nema receipts nema invoice nechi which you can produce. So from the word go, you need to be honest with them. I was illegal, I was undocumented, but I want to come back home. These are the efforts I've made to prove that I own these things. And this is my proof of residence outside Zimbabwe. So we produce as then the second tip or the second advice, do not forge my documents, because they will easily pick it up as well. Mind you, they've seen a lot of people trying to play this game over and over. And the papanoto train my assessing officers, my immigration officers, nema Zimra officers, they are trained to pick those things. They can actually tell a lot by listening to what you are saying and also paying attention to what you will not be saying. So don't forge my documents, because they are highly trained to pick forgery. So you just need to seek advice from a legal migration officer or from a migration agent or someone clearance. Be honest with your situation to them, then they will help you, but never attempt to forge my documents, because forgery criminal record. Then obviously you've got a lot of things to account for now. So don't do that. Don't lie to the Zimra offices. Don't forge documents as well. Just present zvatataura izvi, then unokwanisa kupinda nezvonhu zvako. So my returning residents vari worried, yes, you can bring all your household things, zvese ma second hand the stuff zvese. Then obviously munhu anogona kuti anoda kuenda kumba forever, so ndakuda kuita se ndakuda kumboshopa utuntu nyowani. Izvozvo just expect to pay duty, because they will say, no, this one is new, but obviously you need to have my receipts as well and all these other things. So those are not to know. We need to make a comment, and this will be my last video per issue, because we need to go back to the core of our series, because we are talking about business opportunities in the automotive sector. So far, when I want to follow this platform for long, we have covered business opportunities in the agricultural space. We have covered business opportunities in the education space. And we have also covered random business ideas. And tire shredding, honeycomb, what. Takataura business opportunities. Takataura even script metal business model. And it. So this whole week, the whole idea was to focus on the automotive industry. But now, so we had to help each other there. But now, to our core series, talking about business opportunities in the automotive sector. So the next video, I'll be looking forward to it and to your support as well. Like I advised you, you need to seek advice from a migration lawyer or an agent, or just reach out to Zimra offices. They will give you these things. Go on the Zimra website as well.
the information is readily available there. Yekuti, how do you qualify to be a returning resident and all these other things. Tinopinda in trouble because we don't look for information. And some of the things zvirikubatiwa vanhu paborder zvinhu zvekutoti hawaimbofana kubatirwa zvinhu izvozvo, but inyaya yekuti someone akangotravela ignorantly and someone haana pay attention to a policy change yakaitika iyi, because we can't say kuti takafutwa if we really want to be honest, because Zemra has been making noise about this one in the mainstream media for nearly 2 months. Yes, they've been making a lot of noise trying to conscientize people about this, but tatiri busy kutera madrama. But sezvandataura ndeteka idzi ipfungwa dzangu. Mwari wakuitirei zvakanaka. God bless you.